zvawo paBombshell Television. Mushe malatest mushe zvinenge zvichipisa kana uchitanga kusvika nhasi paBombshell Television. Don't forget to subscribe to our channel. It's a Bombshell Television. Mushe malatest mushe zviri kupisa. Nyaya ndanayo inyaya ya Killer T. I don't think kuti kune munhu asingazwe Killer T. Killer T uyo muimbi wezimudhanzo anorova mahits akapenga nankoma ndaimba album rese rakarira. Saka ndiye muimbi wandaita sewandaya naye. Muimbi uyu ari kunzi runetsana nemukadzi ende mukadzi wacho aisa story paInstagram aitaura kuti ndinomufumura uyu anoda kungoganza apa ndiye baba wemadhirama. Vanhu vazhinji vanofunga kuti munhu ari bo, mafanzi anofunga kuti munhu ari bo, but hasi munhu ari bo, ane rafu, anenge kungoganza asi kubata mukadzi zvakanaka. Killer T apa anenge achirova mangoma anofarirwa nemabhebhe bose ukatarisa mafanzi aKiller T kwaakawandira kuvakadzi hatimbori unyepa bose anenge achirova mupe mari chichichichi. Apa manje ivo vanenge pamwe vanenge vasikadaro yakamufanana neyakaitwa naStana yekuti mukadzi arohwe iye vazotanga ndiye kumurova. Saka I think zvingori zvekutsvaga mari nekudzidzisawo because kazhinji hazvisi zvese zvaunodzidzisa zvaunoita, but ndochi umbowo hweposti yacho ndeuyo urapo hweposti yaiswa namadhamu zvikanzi ndomuexpose gaasatomboita se gaasafarise because ndibaba vemadhirama hanzwisise. Kevi ari kunzi hanzwisise because pakatarwa chinzi Kevi wabazoiswa Killer T official. Saka ndonyaya ndanga nayo muzvara nhasi. Don't forget to subscribe to our channel. It's a Bombshell Television. Musho malatest musho zviri kupisa ndonyaya ndanga ndinayo. Saka let me know what you think in the comment section. Ngaibvire comment section tichitaura nyaya iyi ndichange ndirimo zvangu. Thanks for watching. Ndo zvandanga nazvo muzvara nhasi.